kufarira kuti afa uri kumbofunga kusaidi kwevana vake uri stupid iwe uchikiti ndosiko chingogara one flu isingapere stupid idiot aya ma audio nchitora na tetela chona aya washa geri burungura chevidence leo watu ngurunga mtu ono kuti muone mota yekuisa murare muchitofamba warare wasvika kunoko ndiri zvekuti warare ikoko futi vachidai so vakaita zvavakaita izvi toitai kuti murare muchifamba mota chemanjamendi muchaiwana manherano futi manonokawo zvironga zvinezvi zvekuti demangozofunga mangu tigeti tsvage mota chaiye kutohaya kwete kuti kuisa munhu mubhazi haa zvara zvisingachaiti apa kutongoda kungorongoto dai pavanuka kasika kufunga kuti dai maita zvokutsvaga mota haa ndofunga dai matosvika kudhara chero kuseni ikoko dai vamwe vandu ndozvazvaita dai matongotsvaga mota matowi kozi pane basa izvi zvavazoita izvi havasati vambozviita zvokuti vanoita weti haa vasati ndokutoshamisika vachita izvozvo kuti vari kuita weti havasati vamboita zvokuita weti vanongorwara zvavoga. Wait, ndoda kubata pepe anti manzwa vatanzi anga sikarware. Mavanzwa tete vaitaudza kuti anosirwara but zve weti izvi zvinasi zvanyanya. Asi varitaura kuti anga sikaziye kutaroita weti. Vari kukanganwa. Hanzi Brongo for what akafungidzira kuti ichikosoro ndikati maybe apindwa nechando. Mira kuti mutsvagire ka Brongo rotambomwa. Apa. Pa weti apa iwa. Kwaza apa ndaona wachisimudza rwoko kupa video yavasendera mayashi. Ndozvo vanoita izvozvo vanenge vangotaura nemasaini ndozvo vanenge vakuita muri kunzwa zvikanzi taona vhidhiyo wasendera mai ashi ndozvavanoita izvozvo vanenge ndozvavanoita izvozvo kana vakurwara vanenge vasikachatauri vanenge vasikachagona kutaura vanenge vakutaura nemasaini ende ndozvavaiita ndidzokorere futi mirai tinzwe pane vasina kunzwa kosi pava pekutanga tikafungwa kuti vapindwa nechanzi manonokawo zvironga zvinezvi zvekuti demangozofunga mangu tigeti tsvage mota chaiye kutohaya kwete kuti kuisa munhu mubhazi haa zvara zvisingachaiti papa kutongoda kungorongoto dai pavanuka kasika kufunga kuti dai maita zvokutsvaga mota haa ndofunga dai matosvika kudhara chero kuseni ikoko dai vamwe vandu ndozvazvaita dai matongotsvaga mota matowi kozi pane basa izvi zvavazoita izvi havasati vambozviita zvekuti vanoita weti haa vasati ndokutoshamisika vachita izvozvo kuti vari kuita weti havasati vamboita zvekuita weti vanongorwara zvavoga but haa apa paweti apa iwa haa kwaza apa ndaona vachisimudza rwoko kupa vhidhiyo yavasendera mayashi ndozvo vanoita izvozvo vanenge vangotaura nemasaini ndozvo vanenge vakuita muri kuzvinzwa da kupleya imwe ava ndivamwe sisi vachavo sei vazodini wena zvazodini vasei izvezvi aiwa vhidhiyo ndaiona iyo tsano vakabatikana vari kurwadziwa zveshuwa aiwa ndazviona chokwadi haa vari kubatikana manje apo unengosi kumbozwa kuti ndepapi nekuti vanenge vasingataure nemuromo apo zvavanenge vachiita ruoko vanenge atori madirection ekuti ukuudza kuti pakati ndoopari kurwadza ukatowataudza mudhuzedhuze munzeve dzavo kuti chii ndepapi pari kurwadza I think vanotokupa futi madirection neruoko rwavo irworwo kuti apa so vanenge vakutongoshandisa ruoko irworwo asi vanenge vakuda kusvikirwa padhuze kuti uvabvunze uri muzasi mavo maybe vanenge vakunzwira kure here handizozivi hangu asi ipapo vanokudirecta neruoko rwavo mazvinzwa ka imwe iyi kuti muwani dai pawanikwa mota manje wega wega ende zvakaoma haa sora hako chokwadi nguva itawo chido kana iwo tsano wacho wakaita chido chekuti wakuperekedze nguva asingazivi kuti ndozvese zvichaitika sori shuwa pauri wega ikoko wakutambudzika muri kunzwa chido chekuti wakuperekedze nguva asingazivi kuti ndozvese zvichaitika
sorry shuwa pa uri wega ikoko wakutambudzika muriko sinswa vanhu vaiziva ende va apa panenye kuti paitika something vakuda kutsvaga vanhu vekupomera kuti aipota achitoita problem iyi vaizviziva